Nyika yeZimbabwe yoshamisika aiwa ichiunzwa maripoti ekuti aiwa mvura and water level aiwa kuKariba Dam aiwa it is now almost depleted. Sana pena mashuka anobuda nyoko panapa tichiona aiwa vachinzi nyika yeZimbabwe ireti high risk. Notibva subscribe or like or turn on the bell icon. Tipita mpindula monywa mchinzi. Zambia's power utility Zambia Electricity Supply Corporation Limited ZESCO has announced plans to shut down its power station at Kariba on September 14 due to critical water shortages. The Zimbabwe Power Company, a subsidiary of the Zimbabwe Electricity Supply Authority ZESA, is currently generating 215 megawatts from its Kariba South power station, which has a total capacity of 1,050 megawatts. The Zimbabwe Power Company, on Monday, September 2, the Zambezi River Authority ZRA released a report indicating that water levels for power generation at Kariba Dam are nearly depleted. In a statement issued on Sunday, September 1, ZESCO informed customers that it is currently providing power for up to 3 hours per day on a rotational basis to manage the ongoing power crisis. Achipere moisha bure Zimbabwe tonza kuti aiwa panapa nyika yeZimbabwe yakunzi vakomanaka vanhu munyika yeZimbabwe muchatombogara musina magetsi kuti munenge muchigara nemagetsi aiwa only for 3 hours a day on a rotational basis. Patiri kuona kuti aiwa Kariba Dam kuoneka kuti water level yacho yanyanya kudzikira zvatinoona kuti Zambia yabva yatoti aiwa takutomira aiwa hydroelectric generation nyika yavo yeZambia. Zimbabwe si zvamungoziva kuti inorelaya pane Kariba nekuhwange uko, pasi zvamungoziva kuti aiwa kwese kunenge kwakatongodhaka kwanyika yeZimbabwe takuona kuti yakutongoti option itoripo tongomhanyira load shedding. Mutize mafungiro enyu motikudiwa pamusoro pechitiko ichi aiwa pinango mesection medu, so subscribe or like, not on the bell icon.